kanyaya kandauya nako nhasi kandangoya nako kanyaya kanoitika but kangori fani so kanyaya kangori very fun. Kuitika zvinoitika hazvo, zvinotoitika. Saka zvandatoya nazvo kuti muzvinzwire kuti zviri kuitika kune vamwe but zvinhu zviri very fun so nyaya yachona yakamira kadai guys. Handisati ndapinda munyaya yachona guys. Dangotenda nesupport yamuri kupawo pathis channel. Chiti thank you nekuonawo mavideos andinoisa pamuri kuti mudi munzwawo zviri kuitika. Nevese ndichitiwo guys maonawo video, don't forget kulikeawo. Then nevasina kusubscribe mosubscribeawo guys, mosupport-awo. Totenda chose nesupport yamuri kupa. Musakanganwa kuti kulikeawo mavideos. Kanyaya kacho kakamira kadai guys. Hai muri kuona picture iyi. Hanzi akatopindwa nedoro kudarika zvimwe zvose. Mukaona picture iyi munhu ari mubhathi. Akageza akatofunga anotopinda mubhathi nehwahwa hwake. Akageza sipi chero sipo iri kumeso. Otomboti huro mbiri. Apindwa nedoro zvokutoti haachatombodi kurishaya. Munhu atova addicted nehwahwa. Saka nyaya yacho hanzi kunwa doro kusvikira rakupinda zvekuti kana kunogeza unoenda naro. Uchiti wakati gezei wotiwo huro mbiri. Tinoziva kuti kana munhu anoti achinge anwa doro anotuka kana kurova vanhu anonzi ane maramba doro. Ko kana wakuti nemumvura mese naro unotumidzwa kunzii. Ndo kanyaya kandauya nako guys. Kari very fun. Zvinhu zviri kuitika. Kune vanhu vatova addicted ndo zvokuti paangori pese anofanira kunge atori naro. But izvi zverimwe level izvi. Nemubhathi even nemutoilet neuinaro. Guys. Doro racho nare rakupinda zvekuti unoshaya kuti hapana chaunoita pasina doro racho. Ndo shamwari yake iyoyi. Saka ndo chandongoya nacho guys ndichiti kuti mungonzwawo kanyaya kari panapa kari very fun. Ngosekawo nokudii. Kuti mana ava boy here. Thank you guys.